okay. Hakuna munhu pasi pezuva ane kodzero kana kuti anokwanisa ane capacity yekubvisa monetization from someone's page. Hello guys, so Taiti and Kuku have finally responded to the Nyati family. Sezvamunoziva pamazuva apfuura Nyati family yanga yakabvisirwa monetization and vaipomera Kuku, Kiki and Taiti. So as pamazuva apfuura I just created a video the Nyati family and the response yandaipa ipapo I think ndo yangopuwa futi the Taiti family. So we are going to watch this video as we react to it. So as a content creator, I think you might learn one or two things. So we are going to watch respond ya Taiti and Kiki director kuna to the Nyati family. Tata posta nema couples aya vamwe vanhu futi vakatanga kunetsa vachiti guys zvakatotrenda zvichinzi Taiti and Kiki sabotage Nyati ndiye akawina, but isusu naNyati taitozviziva kuti tataurirana kudhara before posting couple yekutanga kuti we are coming after this couple. So vanhu mafans ake vakatanga kuti taita utsinye, and mafans ake chaiwo ndiwo futi aitoti guys torai Nyati. Tapedza kuita nekapo yaya takabva tatoenda ku Joburg zvakanaka. Takaita mavideos atakaita. Chakaitika ndechekuti Nyati asked me before akati tanzi phone yangu haitori zvakanaka, phone yenyu iri kutora zvakanaka, ndichadawo clip ratatora pa airport. Zvikanzi arikonzerese copyright here. Regai ndikuudzei, mubvunzo iwayo ndo wakazondisungirira, mubvunzo iwoyo neanza yandakapa ndo zvakazokonzeresa noise yese muma streets. We are not here to blame him. We really love him because we don't know, maybe haaziviwo. Saka hatisi kuda kutombomublame Nyati. Ndikati Nyati chero ku YouTube if ukatora video wawira nemuridzi wayo ukari spice nako andikuda kuita vlog because Nyati anoita ka vlog ke 1 minute achitsanangura kuti zvakamira so. Ndikati anduchamixa nema videos ako iwewe awatora nefoni yako wotora randakupa iri randatora nefoni yangu randichaisa rakadaro iwe womixa neako. Kana uchidaro there is no problem. Aurowi ne copyright, hapana kana chinombori kunetsa ipapo ku WhatsApp. Ndobva andisendera screenshot. So the issue here na Taiti here is that's the same like what I'm doing here. Kana uchishandisa video remunhu, especially kana wakabvumidzwa or usina kubvumidzwa chinhu chisiri copyrighted, like chisina ma copyrights, you actually have to add something onto that video. You have to edit the video to really different from a video emunhu iyeye aposta that thing. So wakaita izvozvo haufa wakabatwa necopyright unless kana munhu iyeye aita se akupa copyright. So in this case Taita ari kuti haana kupa the Nyati family copyright, chinhu chakaitika automatically. Sendera screenshot yekunzi hanzi an original content. You are not able to earn with reels whatever. Tobva ndamuti kochi nditori nawo machatsi nanhasi ndikatomuti kochi hanzi kudii undifonere kana wamuka. It was Saturday. Yezvo ina handisi kutoziva kuti patakarara Friday pane zvanga atombotaura. Manhero takasvika Friday paya tichiti alarm yarira whatever tatakaneta tobva tarara. Saka ndakatozoziva ndatombotaura naye zvakanaka. Saka iye hamene ndakashamidzika ndakataura naye zvakanaka, maybe akatofunga kuti ndikuziva zvaangaita manhero here Friday kuti atomboposta something pa Facebook or whatever. Ndobva makusena achitomuka paya tobva atondisira message, tobva ndatomufonera. Ndikati what is happening? Nditotaura naye bond ndikungidza kuti ari kutodawo help. Zvikanzi ndatorwa necopyright, ndakakubvunza zvakanaka kuti mavideos aya here. Guys, if ndikakuripota chero 25 mavideos, Facebook haibvisi monetization yako. Chirungu chakanyorwa paya changa chakanzi an original content. Hazvirevi kuti dai pakabuda kunzi original content yacho ndeipi. He was supposed to give me kana kukupa iwe imimi kuti content irunzi an original ndeipi screenshot. He was supposed to take a screenshot and show the people the an original content yataurwa. Yaigona kuwanikwa iri imwewo kana kuti yedu, but an original content doesn't mean kuti waripotwa.
kana waripota inokuudza kuti copyrighted video iri tari remove because waranzi copyrighted by Ningi. But iye ndakamuti ndokumbirawo undipe screenshot ndione kuti mavideos apa I can help you. Akabva ango haana kundipa screenshot, akaramba naro screenshot. Handizivi kana imi makapiwawo screenshot rema copyrighted acho. Ndiri pakati pekumubatsira naitwa mubishi because ina handisi kuziva mind dzavo kumba kwavo pane zvavanga vatoronga kudhara vatopedza nini kudhara ndisingazivi Saturday Makuseni. Ndiri kuenda kuFacebook, I received a message. Hai chichichi ndini mai vanyati what you did is not good, ye muchationa. Ndakamusendera kuWhatsApp kwake, he knows. Ndakazonzwa kuti ndakamupindura rafu. Mwari vanoziva zvavo hazvina kuipa. It is okay. Hakuna munhu pasi pezuva ane kodzero kana kuti anokwanisa ane capacity yekubvisa monetization from someone's page. And also Mr. Zuckerberg vane a lot of money. Mr. Zuckerberg havana mari yavakati ndoda kupa maZimbabweans. Mari iripo ndeyekuti if someone starts to create content nhasi, mari yaZuckerberg yake inotanga kutowandawo. Saka inini zvisinei nekuti macontent creators awanda zvakadii. Mari yandinongopiwa inongopiwa Ningi anongopiwa. I will never be jealous. So that is the video. So Taiti ari kuti haana kupa the Nyati family a copyright. Chinhu chakaitika automatically nemushini Facebook. So this is how ma-copyright maitiro anoita. So kana wakaisirwa mu-copyright neumwe munhu akakuitira copyright, Facebook inotokusendera message kuti Ningi aita copyright this video yawaposta and ari kuclaima kuti video racho nderake. So zvakaitika kuna Nyati, it's not the same thing. Kuna Nyati yakadetecta yega kuti no, this thing has been posted by someone, so ichi hachisi original chenyu. So kana uchiposta zvinhu zviri zvako, in most cases you are not going to be monetized unless wachinja something zvakawanda in that video.